guys kasongano naka guys karita kutapira kacha kuzipa kusvika kugotsuku kasongano naka guys atiri kunyeperana guys muri sei guys imimika tegai vamwe itai muchitega vamwe kuti vauye pano antika ndoda kutanga live ku main page because vachasarira futi kuti vauye pano saka imimi vamunotegawo itai muchitega pano guys antika Stacy Mutepa chichaitika madoneza magetsi ekuma plug or something amen maplug achi madoneza magetsi sa plug ningikiri plug suku ku main box suku madoneza ma plugs eku I think they eku sitting room, dining room, mustard maybe nema bedrooms. Ma plug adona and don't vura pa mains wangochi connector chine short. Ine short. For mains uningirire usimuze breaker adon. Hands this page does not give notifications. Mutoni is sure here. Hands 054 yashita zvakare. Aiwa mutwe hakuna maserebu chichi iri kuimba ichi guys chiri kuimba saka ndoda kutenga ngoni pa 5 minutes chete kuti ndichange live kundobva ndaikata imi muri pano muchitegova munenge muchitega nditika guys kuitira kuti vanhu vadzima light rangu randakaisa pamusoro apa vanhu vadzima light rangu randakaisa pamusoro apa kana vadonhedza magetsi mirai nditange live ku main page admin va pin up ndokumbira mushe ku main page uko hanzi kanonaka kapaka kumana musajairira kapaka kaitwaudza kuti uyai kuseri nokuti vanhu havanotonetsa nhasi makagadzirira here guys muri pana here guys because nhasi tichange tichagara pano tinenge ndatozoramba dzimwe nyaya kuti aiwa nhasi hazviiti handitimaona so tinenge tichafamba nenyaya yanhatu nhasi mogadzirira kugara pano guys kana vanotobika motobika muchiteerera nokuti mukada kuti kwai tizobika yapera hamubiki mazvinzwa mogara itaitai muchibika muchiteerera handitika and then vari kuda kuningirira vari kuda kutodya motodya muri palife muchitaipa vane vari kuda kumwira motomwira muri pano handitika tichitofamba nebhora hantimazviona because tichati last day tiri pano handiti munoziva kuti panapa pabhini panapa handinoziva kuti panapa pabhini ndopatinoturira ndopatinochemera nhamo dzedu panapa pabhini panapa ndopatinoturira ndopatinochemera nhamo dzedu handiti ipo panapa ndopatinoturira ndopatinochemera nhamo dzedu saka itai muchitega vamwe guys ndoda laina maskurasi ndobvokunyatsa kumhoresai mese yidha munyambiri zviri sei manyambiri asi kuti panotinetsei kuti ndikumhoresai mese nokuti toda kuti vamwe vasasarira uzonzi kwai kana vauya kwairecap ipo pane nyaya nhatu kwairecap ndotangira papi ndisiyei kude kupedzisira uko ichadhuka yekupedzisira nyaya ichadhuka iyoyo moto mogadzirira guys ichadhuka asi zvisinei tiri pano tiri pano zvedu kuchiko chikuda kuitika tegai vantu umambokudenga mambo katsi tiri kumora uchi une mongo umushata imimi guys imi vandiri kunongedza uyai kupage rakanzi Sisimelis Diaries live panapa ndangokuitirai live chete kuti mungoona kuti live yatanga kuseruku saka chichibva ipano muye kupage randakapina iro shuwa muri panapa mutori kusvika kuma 200 muri kudiwa kuseruku hamusi kudiwa pano saka itai muchiuya kuseri masha uyai kune rimwe page rakanzi Sisimelis Diaries live ndokune live ikoko pano nangoita kuti muzive kuti tiri kuseruku uyai ikoko vakomanaka aiwa kambo kanozvinakira zvakwa aiwa nhasi wakwana musharukwa zvanhasi zvakwana musharukwa guys ini tinoridza ma-upcoming new artist ese iyaozve uyu ndi iyaozve pamike handimaona muimbi upcoming artist aiwa ndingarigi kusapota mwana wokumbazvo i054 kai irori rumbi ramauya ndiro iri ramauya rumbi lerata ndirori
saka tinosapota ndichika vava vanenge vachida kugwisanisa nekutsvaga zvinyanya nekuda kukomenda zvisina kukomentwa kana kutaurwa kana kudi, please don't do that, stop it. Vanhu nevanhu vane kodzero yekusarudza pavanenge vachida music yavanoda. Inini I love music yevanhu vese, I love music yevanhu vese, and handitsvage zvepasti dzevanhu and handine nyaya dzevanhu dzemastriches. Ini ndinoridza music, ndinongoridza music, changu chete ndodi ndapedza. Animaona ndinosapota uyu mukataza uyu mfana wangu kawo akatokura ndichiona mfana wangu ndiani kozvofona tiri palive mainini wozve futi tiri paraive vakovana namainini weuk yavo zvakaoma handisimaona. Saka mufana wangu akakumana akakura ndichinyatsoona chaiko chaiko ndichiona wandine zera naye ndisisi vake ndaitodzidza namo ndakabvamirira pagedhe tichida kumamisana tiri pagedhe, so taida kugwa tiri pagedhe asi takazoita mabest of bomba tiri nokumaraini mumwe chete ani munoona so right ndizvozvo. So yes, it's very good to support our own. Gweni papage ramuri harisi riro, Gweni Mutsago uyai kulive page, Gweni Mutsago gamuchirai mawire page ramuri harisi riro, uyai kunira kansisimelis diaries live, uyai ku diaries live. Andichika page ramuri harisiro saka ndakukata live, andichika ndakukata vari ku main page ku Sisimelis diaries page, please hanzi ndizizo pame ndiye ndikuzviona kuti munomufarira kwanzi ndagamuchirai mawire. Stop it. Stop what? What should we stop? We should stop promoting artists and play songs for the why. Why? What's the reason? Reason in the ndimi munogwisanisa mune mentality yakadhakwa. Leave people to be, guys. Leave people to live their lives ikoko kwavari ikoko. Musarwisanise, guys. Musarwisanise. Siyai tiridze music. Siyai vanhu vafare. Please give people a break. It's wrong zvamakutoita ndimi munorwisanisa imimi. Zvamakutoita izvozvo makutorwisanisa because isitoredza music. Mangwana mwaka yakati ndiridzire music yangu ndinotongoipadabura. Handimaona ndinotongoiridza music handitoregi. Saka imi pfungwa dzeinza dzinofunga kana kuti hatred yenyu, please do not hotspot me to hate munhu wandisina kukanganisirana naye. Handichika don't hotspot me kuti ndivenge munhu wandisina kudi kukanganisirana naye. Munhu kumaraini kwangu ndikatofana hasi chaiko hanzi kupi maichanaka kunira kanzi Sisimelis diaries live. Tarisai pandaka pin up. Tarisai pandaka saka ndakukata, guys. Ndakukata. Hey, vana vanzi kupi. Mambo kadzi sivo kune iri pazasi rakanzi Sisimelis diaries live. Sisimelis diaries kumberi rina live. Rina live. Kumberi rina live. Antimaona. Uyai kuseri lisigure. Bedwe ndatadzaini. Na bedwe ichai guys ichai mchitega mabhuru enyu akazara kuseru. Mabhuru enyu akurambira ku main page uku. Arikurambira ku main page uku, guys. Ichai mchitega mabhuru enyu akazara kuseru uku. Guys, ichai mabitega mabhuru enyu arikurambira kuseru uku. Ina chizindodini nini? Patience, uya kuseru uku. Patience taone zviku. Uyai kuseru uku. Kunita nekutaura chikwe iwe yanga. Mashia mawere uyai kune rimwe page uku. Avanenge vakutozvitisa kuti ndingoramba ndichitaura kutodagigwa neni chidai. Hanzi ridzai sisi ndeye kuti chi. Sara matambiko uyai kuseri. Kuseru page ramuri harisi riro. Ndakutotanga live muchasaririra. Unless muri kundiwatchisa yenyu mune chi mune ningikiri. Mune tuma phone. Iwai varikutodzana kuti kwai hande yasi vangoripo ipapo chete. Agweni muchai serious wakumana. Iwe Stacy wanga uriko kupage uku, wanga uriko kuseri kupe Stacy Mtepa, wanga uriko wadzoka kuno kuzotsvakei. Wadzoka kuzotsvakei chanda. Nene kundiwatchisa. Kwanzi take me. Gweni handikwanisi kutega nokuti kufoni yandiri kushandisa haina kana friend kana one. Inongori foni haina friend. Aiwe. Naye maadmin dotegaiwo zve kumain page vategereiwo palive yandiri kuita vategereiwo zve link yenhingirikiri yepage. Vategereiwo link yepage vediwe. Zvondotopinda busy panapa iripiko link yacho. Vategereiwo link repage maadmin rikaindibvisa apa titege link repage unpin. Natasha Story uri pa wrong page. Uyai kuseri. Nai vediwe. Vanoramba vari kwa. Inzwa iva manzi namboya kuno ku 2 minutes. Saka ndakukata mukutonditisa cut. Ndakata. Vakutonditisa zvawana. Namodze saka itai muchitega vamwe guys. Delete. Ndapedza navo.
kanoda kuuya uchauya asingadi hamena hake. Guys, tegai vamwe vari kuseruko masikana sei mamuka sei manheru kumativi mana enyika sanimona ninjani Dumela madhekwana abudzi muri sei guys. Tasangana zvakare pachirongwa chanhasi tiri pano patinodurura zvinenge zvichitinetsa mumwoyo patinochemera nhamo dzedu mashiya wazouya manje patinochemera nhamo dzedu handika patinonyaradzana patinofara handika panoitwa inonzi chi positive criticism handimoona yekuti kana ukauya unodzwa chokwadi chinyaya yakuconversation kuti aiwa mhai apa ndiwe muri kuporonga aiwa baba chinjai maitiro muri kuporonga asi muchidzwa chi murudo anditika unodzwa murudo ndo pano patiri nhasi apa guys. Munaita muchitega mabhururu enyu munaita muchitegama ndinokugwadzisai mose vanasisi vangu vazere pano vabereki vedu vari pano peji rino rine vanhu vakuru vakawanda anditika vanoremekedzwa vose vazere pano mose tinokugwadzisai tichiti aiwa mazvita henyu nekuuya pano pachirongwa zvakare. Thank you for tuning in. Thank you nekutaura neni hanzi moti makuti confuse mairasi takataura kudhara takataura kudhara tikati page rino iri ndo randinenge ndakuitira malive chete iro rino page because kuseri andika hatigoni kupiwawo mamwe manhikikiri privileges like masters kana mablue tick kana machii because ukoko zuka ningachida content imwe chete saka uko tine macontent akawanda panopinda ini popinda mo boys popinda maibanda dzimwe nguva popinda evangelist popinda napostle IK saka mwanenga aita live kana page kwakanogona kushiya kudiaries iro community TV hanimaona saka ndiri vanhu vese antimazviona saka tigoni kutipiwawo vana masters vana blue tick vana zvatinodawo mamwe advantage atinopiwawo kuti advertise vanhu zvakanaka hatikwanisi ikoko handimaona hatigone because unenge watopiwa red flag kuti harai kungoshare macontent nekuita sei handimaona saka tikawirana kuti pano ndo panenge takuitira malive inini mukaona notification hakuna umwe munhu it's me only asi vamwe vese manotification kupeji uko ndoko vanenge vari tikawirirana zvakanaka pano kuda weka kujamba live andika saka ndo patave panapa mukaona live notification yatongouya pano ndini saka isai notification pano muisa notification zvenyuko because live dzangu dzimwe dzekuganga dzedza like kana ndichinda kumarecovery handihodi kusvibisa page rino iri anoona saka ndinoitira kuchi kumain page uku nokuti agara takapiwa red flag nasuka kana ndichinda kumarecovery kana kuti ndichinda kogwa hondo namunotsengi kuti minde kunogwa masho because zvibhakira zvogwadza handi mazviona plus violence say no ndinoitira kupi uko handi mazviona ndokwana nchibvunza chirungu nchiti read them blankets handimaona ndiko kuya kuseri handika because zvimali live zvimwe zvinenge zvichingovewo nonsense zvisina kana ndibasa rese asi panapa zvinhu zviri serious nyaya dziri serious dzakadi live pano ndo patanga patinenge tiri panapa andika I hope manzwisisa saka chekutanga sandapinda muma live tichange tine 3 vari kuda kubika bikai makateerera live vari kuda kudya chidyai pa live makateerera vari kuda vane zvidoro zvavo kana zvimadrinks chero unongomwa 1 glass mangwana kubasa andika sendi kutorida because ndasora ndakamira makomba angu ari kurwadza andimaona 1 chete glass obva wadiwo siyana nazvo because tichange tiri panapa andika kwenguva yakati rebei pachada kuti mupindire pachada kuti paite makeup and or break up vese parties dzinenge dziripo amene koko andimazvona saka imungodi mungogadzirira kuvepo chekutanga ndisati ndapinda mukudedza manhikikiri mauyu guest wedu okutanga muzara nhasi guys pane vachaita lucky hani munoziva kuti diaries zvandakuziva kuti ine vanoremekedzwa handitika pane vachaita lucky uripiko munhu uya mirai tione aripiko musikana mukadzi uya pane vari kuda kana vari panodhiraivha matraki makuru vari kuda basa kudiaspora handitika kana varipo vanodhiraivha matraks mazihombe ayaya matraki chaichaiwo handitika kudiaspora muchikwanisa kuenda kudiaspora kunoshanda kudiaspora kusweden kwana gurundoroko anoona kusweden kwana tatenichas kana uripo aripiko musikana uya damtuda information yacho kana varipo vanogona kudhiraivha matraki 5 years experience 5 years experience anditika uchikwanisa kuti uri kuda basa kusweden paita kambani iri kuda vanhu kusweden andika kwaita kambani iri kuda vanhu kusweden rega nditoenda kumakosi nganguva chatokurumidza kuva neinformation iyi anomaona right paita kambani iri kuda vanhu kusweden andika inonge chinikira
inenge ichida vanhu. So far vati vari kutanga nekutora 3 people only. 3 vana baba chete vari kuda kuenda kuSweden. Hanze munenge muchioperator from Sweden moenda muDenmark, moenda kuPoland. Ndokunenge kuchinda matraka aya. Denmark nePoland. Handiti. Saka kana muripo 3 apa vari kuda basa reSweden, changam inodiwa nekuti matruck drivers makawanda. Antika. Asi kana une experience 2 years please usagara kwadi wa apply nokuti uchariga unotamisa nguva yako 5 years experience. Handiti kumahuwa uko ku diaspora chaiko chaiko kwa kusi ku diaspora shungu mogadzirira. Asi panyaya paperwork handitika panyaya paperwork pane musikana handiti ari kuita anozokuitira paperwork handiti ariko kuSweden ikoko handika uyu ndi agent anokuitira paperwork handiti iye ari kuti every individual yanenge aitira paperwork handitika kuti uone visa hanzi guaranteed visa unoriwana. Ndisingaziva kuti vanopula mastrings ekana fantasy but nangoti in case harina kuwanikwa what is going on because ndechida kuti matara investigation matara questions kuitira kuti vanhu vedu vanoendako vanenge vabva panapa vaindova kune zvakanaka vakafara. Hatisi kuda macomebacks, hatisi kuda machinhu zvinozonetsa pamberi. Saka nechima kubvunza kwese nekwese kuti tichi vanhu vedu vainde vakafarawo vanyatsoendawo zvechokwadi vakaenda chatorawo vamwe zvichinda zvakadaro. Handimaona because kuno kuAfrica kwakaoma handimaona. So mukadzi uyu akati anoda iye 1000 yekuti avagadzirire mapepa handika but anga achiti mapepa vanomawana. Ndikati ko kana mapepa vakasamawana chii chinoitika? Akati right kana mapepa asina kuwanikwa iye andika mari idzo dzidzi havadzishandiswi kambani kwavo hadzishandiswe kusvikira vanhu vapiwa mavisas avo. Andika kana vapiwa mavisas avo then iye ovaorganizira zvokuti vadi vachikwira ndege vainde kupi hanzi visa rinonzi chii? Mirai tione, mirai ndine information, mirai ndite zvokuverenga. Handitika visa is for fixed term of 2 years. Handika salary manje also fixed. Handika it's 1,500 euro per month. Information and PY 1.5 euro per month. Imari na 1,000 euro per month, 1,500 euro per month. Imari tika calculate it to zvine make sense here. Imari 1,500 per euro antika per month. Work permit organized. Vanoku organize rachi. Vanoku organize ra work permit. Ndo mira nchapa information yese. Anmaona. Nchapa information yese. Hanzi mkonoti murosera ukwini. Kana vaida vanoti onera ukwini vakomana kuSweden uku. Anditika you must have an international driving license and been driving at least 5 years and above. Anmaona. Nemzindudzo I think iwo sema agents vanoziva zvavanoita kuti munhu asashaye visa because remember visa ranopiwa harisi visa re UK vanopiwa visa re ku Poland here something like that but richivabvumidza kushanda vanopiwa visa ameno exactly ndofunga Bridget ndizvozvo Schengen visa racheroro vanopiwa izvi vanotanga kufona inasenda pedza information muna kutofona kuda kunzwa kuti aufa imbomirai ndimbofona because phone yamuri kufona ndo ine information yacho 30k rands Zinan uri diaspora is better. Visa visa rino cover Denmark ne Poland. Yes because my trucks aya unongochipinda mu Poland ne Denmark. That means rino na anyway tiripa live anyway tiripa live anzadzi manje phone yamuri kufona ndo yani information yandiri kukupai timboteeredzai live then tozobatana kana ndapedza. Changam prondo. Nasa nguna chaona chijanduko. Nasa akuna janduko yawa. Chijanduko asi changam yangu. Prondo ndo yako. Iwo unuti wo changam one. Saka nendoti wo prondo. Changam prondo. Okay guys. Saka hanzi you must be driving at least 5 years and above. 26,000. I think it's fair though. Doesn't make sense. Kana singa make sense kwa muri andisi kuzivawo but inini kwandiri initi kusara zviripo guys imbomirai munoziva problem yamuinayo mirai ndikutsanangurirei maZimbabweans kana kuti madiaries dambudziko ramunaro muri kudiaspora kudhara already imimi handi kuAfrica kunoku zvinhu zvakaoma animona zvinhu zvakaoma kuAfrica kunoku kune madriver emagonyeti iwa yanopiwa 15,000 kunoku
kuAfrica achidriver kunobuda bva panapa kunobuda kuCongo. Musavharire vamwe vanhu mukana. Regai vaindi vanoda kuenda handika vachanowana mukana imwe vari ikoko. Unoenda Osterdan nyumba ndogara ndichikuudzai kuti pandakauya muno handi ndaiwacha 50 rand for wash and basket kuti ndirarame handi mukana ndakazowanawo ndirimo mukati mesystem iyoyo handi mazviona. Vakairi vari kudiaspora vachisvika vazhinji venyu vasina mapepa mainda kunita mapishopu muchitiza mapurisa handiti ndizvo kusvika uzwanawo mukana handitika wakuziva kuti okay ndikadai ndikaenda kumarefugee ndikaenda kumahosteri ndikaaplya pa zvinodai. Saka ndozvazvinoita guys, haungotangi nekungosimuka uda kungobva kuno kuAfrica uchienda kunopuwa basa raunenge uchipuwa 60,000 rand euros pamwedzi. Hakuna zvakadaro. You need to start from somewhere because hausi kunyika kwako. Iko kunyika kwako chako chakwana kutambura kuwana dola rekutenga matomatoes. Saka rent yavo is for free. These people are not going to pay rent. Accommodation is for free and they only buy their food. Accommodation is for free. Vanopiwa maquarters avanogara handika maquarters avanenge vachigara. And because this is a very big truck depot. Saka vanopiwa accommodation ipapo. Accommodation is for free. Saka regai kugara matanga kuvharira vanhu. Antika regai it's not a scam medium. Inga ndataura kuti I verify. Vedeka mozaini nangu andina chinja ndinonga sekudegrade vanhu vanenge mukana inenge yauya. Farirai vanoda kuenda vaende. Haisi scam if this is a legit thing. And this is a legit thing. Hapana scam iripo. Farirai vanoda kuenda ngavaende. Animbauya nescam anisati ndaverify kunyatsona kuti zvinhu izvi zviri verified here. Animaona seto verification not zvesho company iripo here zvechokwadi and everything. Who is the owner? Wotara nemurungu and everything. And simaona muridzi wacho murungu veti pew and it. So ngatigei kudaro vedwe they are not paying rent vari kupiwa the guy vanoda kuenda vaenda tistangira ipapo and it right. Ndishiri kuverenga information mirai ehe. The visa to be attained is valid for 2 to 3 years. And during the years stipulated, the applicant will be paid a salary of 1,500 euro with no salary increase during that time. Please, nyorai chokwadi, state the truth and send me. Atizoduti kana vanhu vasvika kuti zvakati munhu ngaiuye achiziva zvamakataura vakanisenderawo zvaizvo zvandataura chokwadi chavo ndochavandisendera. Saka kana wainda 1.5 yako euro uzive kuti uchange uchikora iyo pa 3 years dzodzo kana 2 years depending nevisa rakona unenge wadi wawana. Handiti ndo zvavandiudza. Handiti right. Accommodation, this vacant post gives the applicant free accommodation from the employer, right? Applicant will sign a consent form when applying. And fill in a consent form rekuti ndoda kuinda ndizveshuwa ndazvipira kuti ndiuye ikoko kana wafunga kuinda. If visa application for the applicant is approved, the application will have to pay 100 USD at the Polish embassy in Harare. Hani murukunzwa kana visa rako rabuda iwewo apply visa kune 100 USD inodiwa ku Polish embassy kwa Harare unonozvibhadharira wega wopuwa risiti yako ikoko. Anti murukunzwisisa wopuwa risiti yako ikoko. And if the visa application for the applicant is not approved, we will return back 900 USD from the 1,000 the applicant would have paid. The administration fee of 150 US if visa is not given. And then the rest of the money they give you back. So, an international driver's license to drive my truck, international police clearance letter. Make sure unambora ya munhu, hauna kumbotsika munhu. Hauna kumboenda kujere. Parikudiwa international clearance letter from the police. Unonotora police station kana uchingori munhu asina zvipande. Health certificate yako ye health kutaza kuti iwe hauna ma asthma, hauna ma cancer, hauna ma sugar diabetes. Uri fit zveshuwa unozhezheudza gonyeti. Panenge padiwa certificate yacho iyoyo. Poita copy of a passport. Poita copy of a passport. Then poita a payment of iyo yekuti ugadzirigwe 1,000 yekuti uisigwe agency yakusirechi visa. Saka ndo zvinhu zviri kudiwa very way. Ndo zvinhu zviri kudiwa.
pamunhu ari kubva kumba ari kubva kuZimbabwe kana kuti kuno South Africa toziva mari dzavanenge vachipiwa tinotozviziva zvavanorarama totozviziva vanhu vematraki vanorarama nekuita madhiri ndoda kuza ichokwadi kana muchifunga kuti vanhu vematraki vane salari yakakwira ka aski vanhu vematraki kana aripo truck driver pa ngaandifonere ataure chokwadi audze vanhu chokwadi kana aripo truck driver ngaandifonere audze vanhu chokwadi vanorarama nemari dzavo dzokuita madhiri kumatraki uku andimazviona otherwise salari chaichaiyo hapana vanenge vachingochema madhiri ndo anotozovadi vanotovasimudza saka vanoda zvavo antika houyo mukana rent havabhadhari houyo mukana kana uchida watapedza apa pari kudiwa only 3 antika hanzi uda mbotanga ne3 amboshandiswa vanhu vekuafrica aone kuti zvise because ndatobvunza murungu wacho tikoolera pakazara manigerians maugandans nevamwe vekune dzimwe nyika so ndo vanga vari kushanda panhingi padepa saka ari kumbodawo vanhu vekupi chinoitika nai chokuti kana ndinofunga vhiza rapera vanhu vai vanenge vakuziva mikoto vangwarangwaraka vanobva vadiyo vakuinda kuita zvimwe hanimona vosiya padepo paya saka atirega nimbotorawo vanhu vekuafrica kunoku mazimbabwens tipoonawo kuti vanoita sei antimazviona saka ndosaka chi ini ndozvando information iripo saka vana shorai imbomirai vana shorai regai vanoda kuinda vainde musagare vavharira mukoto iwe nokuti hauna passport wakafanana neni hanimona gara pasi tiokere vane mapasipoti avo vadi vambo vachienda kudiaspora antimazviona vana shorai imbomirai kushora because mangwana pachauyawo rakanangana newe tokushorawo futi hanona tinokudzikisira topa vanhu inochi low self esteem because akuramba achiuya kamakambani panapa akuramba achiti approach handimazviona kuchauyawo rako iwe raunokwana handimaona tokudzikisira futi then hazvibudi uyimikana ika ndimwari uyu anongorangarirawo diaries they could have gone to any other page but vauya padiaries because vamwe vacho vanoshanda ipapapa vanofollowawo pano pane mukadzi muzimba wari kuadminiko anofollowawo pano anditimaona akabva adiwo vauyawo pano saka ngatingovei tingodi ndimwari anozviita andimaona anoda kuenda zvake nemari iyi inchandoziva inini kana uchizviti mari shoma unozvita hako uziva kuti nematraki ako isi takauya muno we started from somewhere kana wapinda munyika you start from somewhere izvi nhasi chiro ndikauya kuuk chiro ndakangwarangwara ndiri munhu wekungwavha kuuk ndongwavhepi kwandongwavha kuneena kutama here ndoya ndikatengeserani kuuk ini ndachera zvekutengesa ndinotengeserani hakuna handi munoona tinotoadjusta kutenga from somewhere ndinodzokera kunotsvaka vaya kusuka maplates evanhu kuti nditenge kurarama you start from somewhere because wabva kune imwe nyika uchienda kune imwe nyika asi kana wakangwara mukustata imomo ndo maunenge uchidi uchionaona uchidzidzadzidza uchikwira manera yes Yvonne ndeadmin Tiana Humphrey andina kuti musaanalyze but in the fact yekuti muri kunyora mucomment section mune the same people vari kuda kuenda munovadzikisira handika analyze imi muntu uri kudiaspora kudhara you can analyze all you want but nyaya yekuti mukaramati hazviti ishoma zviri kunyorwa mucomment section mari haitomboiti because matovadzikisira animaona matovadzikisira kudhara analyze you are very welcome to analyze but musaanalyze muchidzikisira ka anditi musaanalyze muchidzikisira kana kuti munhu afile kuti ndosvika ndikano iscam zvikunyorwa nevamu kuti iscam andimaona kutodzikisira iscam yipi kudzikisira andimaona you can analyze andika but analyzewo zvine ungwaru zvokuti vanhu havafili kuti apa paiscam kana tikudai so mukana wodarika tozoona vamwe vabva kana kunana mvenge vakutoenda andimaona but zvakauya tikati iscam tikavharira vanhu animaona saka ndozvanaida ngoti nditaure ini basa handisiri ndiri kupa vanhu basa harisiri rangu ini ndiri kungoita kuti ndikadaro macompanies akawanda acharamba ndikacriticize ndiri ini host remember I'm the face of diaries yacho ndikacriticize ndiri ini host kuti chokwadi mari ishoma chokwadi iscam remember vemacompanies vakawanda vakandiwatcha apa vakanditarisa do you think mangwana they will bring those job opportunities no basa iri harisi rangu I am doing it for my fellow brothers vari kutsvaga mabasa and my fellow sisters vari kutsvaga mabasa vasinawo chekuita handikana kuti vari kuda kuchinja mabasa kwavari hazvina kuvanakira saka ini ndikatanga kubvumira necomment section kuti chokwadi andimaona chokwadi andimaona haiscam zvokwadi mari haikwani makambani avharira munhu wese mukani ofuchi ndiri kuzama kuti mazimbabwens aitewo life yavo zviri beta andimaona so since inini ndavati ngavauye kuinbox andika ndichavakonecta nditi nemunhu achitaura naye anditika ndikwachawana full info ikoko handisiri ini ndiri kuendesa remember and full information mibvunzo yese vanda kubvunza and everything inda kuyakuzokuannouncerai
vachaenda chii kunamba yandichavapa ndo yavachaenda nayo voenda kune munhu unonyatsonobvunza zvese zvavanoda ikoko kana vakatida kuona the owner tada kutaura naye vane kodzero handimona vobvunza mibvunzo yese yavanoda kubvunza ikoko wandika as long as zvichizoitwa in writing pamacontracts avaya chete kuti vainde vachiziva zvavakasaina bolatu anti mazviona. So guys, iyi ndatopedzai right. Regai ndidedze ningirikiri beguest wedu wokutanga tifambe nenyaya because hey kada kutedzera zvinhu zvemadhiaries panapa ka vatozara vazara kuwhatsapp vazara kuwhatsapp kudhara because vari kuziva situation yavo. Anoziva kushinya kwebhutsi ndiye akadzipfeka. Ari kupi? All right. Alo, hanzvadzi maswera sei? Ndaswera maswera sei Zimeli? Aiwa ndaswera zvangu. Hanzvadzi heshi ukaona munhurume chaiye osvika pakuti anenge oendawo kunochemerawo kuna vamwe vanhu zvinhu zvinenge dambudziko rake rinenge risina kumira zvakanaka anenge achida kubatsirwa hanzi imbudzi kuzvarira pavanhu kuda kutandirwa imbwa. Hanzvadzi mauya pano chii chiri kunetsa nyese tanga inesi pakutanga kwenyaya yacho matangira zvakaita zvakatanga sei chii chakaitika tinyaso vanhu vanyatsonzwisisa kuti zvii zvakaitika. Ndinotenda hanzvadzi mandideedza paplatform yedu. Hanzvadzi ndine chinhu chinondifamba kumusana kwangu. Chinhu chinondifamba chakatanga muna May. Changotanga lockdown muna May last year. Saka chakaitika ndechekuti ndakabva ndiri kuDurban pari zvino. Saka ndakaendawo kumusha. Ndaendawo kumusha ndo ndakasvika ndikava nhamo dzemukoma wangu angashayika. Makaenda rini? Muna May last year. All right. Lockdown ichangonotanga ipo paya saka zvainetsa futi mazuva iwaya kuti munhu abva kuSouth Africa aende kumusha waitonzi tanga waenda nekwarandaini nechii asi zvisinewo ndakakundawo ndikangoendawo ndichinochengeta mukoma wangu. Saka ndakazoita problem ndabva panhamo kuti ndikasire ndaita short in short ndakachengeta mukoma wangu zvakanaka. Saka ndokuzonzwawo mafone calls andanga akuya kubva kumashamwari angu achiti unenge watumirwa vanhu vari kutouya kuzokubata. Pane vanhu varipota kuti pane munhu abva kuSouth Africa. Saka zvisinewo ndanda kumhanya-mhanyawo ndichiendawo kumba. Saka ndakasvika pamba pangu ini ndichibva kumba kwamukoma. Ndokusvika ndichibva ndagwejenura. Saka ndaigwejenura dhoo rekuti ndipinde mumba mangu. Mamusina kii? Saka kii ndandaikanganwa kuno kuSouth Africa. Uye imwe kii yanga ine mukoma iye anga ashayika. Saka inini nekungoenda kumunhu anga kumhanya-mhanya pamwe dei ndakatopiwa kii yacho ndakanovhura zvakanaka ndakadai. Saka pakunogwejenura kwandaiita dhoo it was just a simple kunongori kugwejenurwa kwemadhoors edu ekumusha. Saka ndakavhura rekutanga repadining zvakanaka. Ndakuvhura rechituru rekuti ndipinde kubedroom ndobva ndabayiwa nechinhu. Pane chinhu chakangoita zviya zvokundibaya like tsono on my right side isiri yemoyo iyi. Saka chinhu ichocho chandibaya ndakaita kunge munhu afriza kunzwa kutonhora ndandine hanzvadzi dzangu ipapo dziri mbiri. Saka dzakabva dzangonditi kusekuru chichaitika hanzvadzi chichaitika. Ndikati no I'm fine ndiri right ndichizama kuzvishekisa ndakatorozama kutoshingawo ndokubva ndati hatibudei panze ndobva tamira panze ndandisati ndatovhura ipapo ndichibva ndaita zvivindi. Saka zvisineiwo ndiri munhu wekuti ndakambosangana neimwe call yekuti munoziva pamaplatform emalive aya you just go online even ukaona prophet umwe ari online unongoendawo online zvikanzi I'm prophesying unongoti prophesy for my life. Ndakatomboendawo online achiprofesy Hubert Angel and he just said to me I can see you're in South Africa but when you are going home just see a man of God and pray for you then you go. Before msati maenda kumba? Msati ndaenda. Saka it was ndofunga mumashure umu ndopa ndambowana such a prophecy. But nenyaya yekuti pakaitika nhamo nekuti handina kuzombowana zvese izvozvo kana any man of God where I go kuti ndimbopiwawo prophecy kana anything.
saka ndakangonosvika kumusha saka ndiri nguva ndakati ngatibudei panze tichimira zvakabva zvaklika mupfungwa mangu very fast kuti ndakamboudzwa kunzi I have to see a man of God before ndaenda kumusha. Saka ndakabva ndangonoita ngativhurei dhoo chibva ndadzokera ndobva ndangonovhurawo dhoo ndokutora zvandaida kutorawo ndichidawo kupa hanzvadzi dzangu semunhu angaenda kumusha then I gave them ndikavapawo ndikadzokerawo ndichibva ndatobvawo kumusha kuya ndikaenda kumwe kwandakaendawo ndichigonomirawo sezvo ndandira munhu anga apa hanzi. Saka ndakabva ndangosama usiku andakararawo ndakazoshamisa usiku ndakashamisika imbwa dzekwandakannorara kumba kuhanzvadzi yangu dzadzakuita kukura dzichitoya pamusiwo kwedhoo remba yandanga ndakarara. Zvakandinetsawo ndikamukawo ndikagarawo kuti ndibude panze hazvikwanisi nekuti ndotodzityawo kuti ndibvunze kuti what's going on hapana ndo ndakangosvikawo mumba yangu ndegawo. So ndakazongoshamisika ndakunzwa muzukuru wangu akutaura panze achitonditi kwose kuri kochii handisitombozivo ndongona imbwa dzenyu dzichikura dziri apa. Saka zvakanditambudzawo ende nguva iyoyo ndo nguva yandakatanga kunyatsonzwa ende ndo nguva yachakutanga kufamba ndakutanga kunzwa kufamba kwomusana kwangu. Ndopandakafambiwa nechinhu ichocho ndikashaya kuti ndodiko kuseni ndikavatsanangurirawo vanga varipo ndikati chinhu chiri kundifamba kumusana hachisi kuita. Saka semunhu anga ariwo parhaniwo ndakabva ndangokasirawo kubva ndikauya kudzoka kuno kuSouth Africa kuno kuDurban. Saka ndatori kubva muna May up to now chinhu chandishungurudza ichocho I tried ndambozama ndadii ende chiri kundivharira maopportunities in life handisi kumboziva kuti ndicho here handichaziva nekuti life yangu is just a stand still yangomira. Saka ndauyawo pane vamwe ndingawana angandibatsirawo. Kana muchiti life yamira mukureva kuti chii? Yamira kana kubasa chaiko handichatomboenda handina chandiri kukwanisa kuti nditi nyange ndikada kuti tiite anything whether I want to do a certain project or what handisi kumboona chokuitika chandangoda kuti ndibate chaicho handina chiri kufamba ini. I have been going through zvimwe zvokuti unoti regai ndikumbirei munoziva kuti chinhu chiri kuita sei like my relatives vandisina kana chiganavo kana problems nyange ukavaudza kuti guys ndiri kurwara handisi kumboona kana ari kumbondicheuka ini handisi kumboona kuti saka ndikufungidzira kuti denda rangu zvino chinofamba zvokuti sometimes chikanyarara so kana chofamba nyange uchitaura nevanhu unochiita kunge uchakanganwa zvao nyaya uri kutaura nevamwe ukati karika wataura zvisizvo. Saka chichiri kundifamba on my right side ndoina chiri kunyanya kufamba wese chichidzika all the whole to the shoulder muviri wese chichingofamba. Saka mambotoyawo here kuti mutsvage kunzi hamuna kana mbotsanangudzwa kana anyway pamakamboudzwa kuti the cause chingave chii? Ndafamba sesemele zvokuti ndakambobva kuno kuSouth Africa kana ikatatu yezvino ndichienda kuZimbabwe ndichitsvaga kuti ndingabatsirwa papi. Ndamboendawo kumapostori ndiri kuenda ndinganyebi zvishuwa ndandiri munhu wanga asina kumbobvira akamboendako asina munhu wokuti unenge usingazvizive but handina pandisingazive zvino ndafamba ndisi kumbopa ndawana pandati ndakambofamba pamwe pandakamboti maybe this time zvaita paunenge uchingonoti zvaita ipapo 2 days wotoona zvakachadzokawo nechinhu chiya kuti uchitoudza kana mudzimai kuti chinhu chiri kundifamba unotoita kunge watomupinza jere chaimo wanotogara pasi zvinotanga kufunga mumba chinotombonyarara nyange uchifambiwa uchatauri usiku chaihwo nyange ukashaya hope usiku vanongoona wakatarisa mudenga wongoziva kuti something is going on. Okay, we have a comment panapa from this. She's a prayer warrior, this girl, this lady. I know her wrong. I always follow you from student. She got some post and things like that. Hands, I have a girl I was praying with, and the same chinomufamba, and her life even went stagnant. I believe so. Hands, when you are wakamira, and it's chunu chakadaro chirikudi chirikufamba. Hands, makazi was saying chinu kukomesera zvinu. Avila, it's obvious. Antika zvimwe zvina azvitombodi rocket science. Upenyu wangu unenge uchifamba smooth kudai. Ndoenda kumusha. Tokoti ndiwe wabva kwauri kunyika yauri waenda kumba iwewe. Wotenge wamboudzwa prophecy. Wokanganwa zvako kunzi usati waenda kufamba kuenda kumba kwenyu tsvaga men of God hakuna matire iwo ignore kuda ndo zvavakaita na takakangamwa amen wozoenda kumba
kumariro emukoma wako. Wobva kumariro emukoma wako andi kuchinzi uri kutsvagwa nepolisi because hanzi mulockdown kumamisha uku vaiti vakangonzwa kuti ningo yabva kujoza vaikubata vanokuisa kuquarantine. Saka mapurisa ekumarine kwavo kumusha ngoti vatsvaka vatonzwa kuti vauya hanimona ndobva vadi vatiza chitega ndiende kumba kwangu ndinovhura ndonditore chijaketi yanga yasina jaketi ndikwanise kuti ndibve ndinovata samwe mapurisa azondishaya mukuzama kuvhura dhondo kutobayiwa hanimona kutobayiwa kwako kwakaita kunge vatobayiwa kudai kwakutongofamba newe wega unotonyatsoona zvinhu zvako paunongobvako chinhu chakumhanya woona kuti zvinhu hanzvadzi vachinditsanangurira hanzvadzi taurai izvezvazviri pamandiudza mati mairana chii nechii mati hanzvadzi patime yamanga musati maita chinhu chisati chakupindira ichi makanga mune kireshi handiti tatine makreshi anga chitori 2 okay we're running macrashes edu achitori 2 but at the moment from kids ndichienda kumusha there were like 27 before lockdown but right now as we are talking we already told vabereki vatatasara navo about 9 iye zvino 9 tatovaudza kuti we are closing dzese dziri 2 dzese dziri 2 we are closing because hapana tinokwara nemarendi ndamboshinga apa pese pavana pavanga vadzikira patakazovhura muna October tinotanga kunovhura muna October vana vese vataiva navo those who were our permanent wekuti we were relying with the families kuti ndevedu somewhere like relatives to us they were coming supporting us but vese vanhu vakangoenda zvezvo usatomboziva munhu anouya agoona nzvimbo yatiri kubhadhira mari yati achibhadhira mari yakawanda agoida agorumbidza mugomuudza zvatinoita agofara agodi welcome kana kuti auya musi Friday welcome Monday haumuoni haumuoni munhu iye zvese zvabva zvangumira hanzvadzi so we end up talking even to your friend whom you say is my best anogona kuti but zvichaita kana kuti uti ari kuda kubatsira mumusi ugototi guys zvinhu zvangu zvakandiomira right now haumana handinakana like izvezvi zvakangooma smell life yangu yakaenda down to earth zvozvo because time yavandifonera vanditra inini kuti ndichende hanzvadzi mira alright kune umwe vanhu vasinganyatsogona kutaura nemo handitika sezvandikuona pana hanzvadzi yangu patanga tichara tiri 2 zvavanga vachita open up kwandiri nezvava kutaura vachisirira zvimwe iko zvino allow me hanzvadzi kuti ndichingokontinyu yangu ndingotaura ndinotenda right hanzvadzi vanditaurira kuti izvozvi pane pavaitoteta video call vakanditaridza hembe dzakanga vahodha I think time yelockdown apa dzaivaitengesa vachira nakresha vaichirana vakanditaridza hembe idzi dzakawanda zvokuti pakangotanga kudzoka vachidzoka kuzimbabwe achidzoka nechinhu chichoka hembe dzakaita matutu dziri momba vachitiona hembe dzi hakuna unononga hakuna uchabata hembe dzangoti ti dzangove mumba pandanga ndichitaura munoziva zvinhu zvazvinoita soka pandanga ndichitaura navo handika mudzimai wavanga ari pasaidi landlord yekumba kwavanogara ndofunga atofona achida kutaura navo akaona kuti foni iri engaged nditaura napafoni abva fonera mukadzi handi vakagara vese saka ndaichidza chitogwa nemukadzi handika uku ndichitaura navo handiti landlord achiti murume wako ngasiye foni iyoyo ndikuya kuzoitora I think he's owing rent or something kuda hangu ndiri kuspekulate hanzvadzi ndiri kunyepa yakandinotaura chokwadi kuchinzi ngavasiye foni iyoyo mukadzi wachona akati takanga tawirirana kuti muzotora henyu TV vanenge vari kuowa rent yelast month handimaona zvikanzi tawirirana kuti uyai mutore TV handimaona mubate henyu TV tichiona kuti tingaita sei handimaona zvikanzi handisi kuda TV ndiri kuda foni iyoyo handinambokubvunzai mibvunzo yanzvadzi but statement iri chibuda kuna mai vangu vachitaura nemudzimai wenyu ndarinzwa foni yamunomboshandisa yakaita sei vavarigwa kudaro Samsung this latest one J something J2 something like ndosaka vaivavarira inodhura kudarika TV yenyu inodhura because ndakaitenga 3.2 muri kwereta chii munobhadhira mari nobhadhira 1.8 yo ya pakaipa saka ndatenzi wangu landlord achidaro andimaona but handina hanzi eshe vanogarepi kuDurban hanzi munogara kupi ndogara kunonzi kuSignum okay hanzi ndinogara kunonzi kuSignum anomaona saka gaizika vese ndaona vakaona vati kwanzi dambudziko rakadai ningi mai vangu vaive naro vakarapiwa kupi ndozvafambira hanzvadzi vari kutsvagawo pekurapiwa handimaona kuti vaone kuti vangabatsirikanawo papi
handiti mazviona. Saka ndaona vakawanda chiti inini ndakazodai handiti maona ndingaive nacho chakada chaimhanya chaupenyu. Please, hanzvadzi vari kutsvagawo pekuti chi vaende kunobatsirwa. Handiti maona vari kuda kuenda kunobatsirwa, ndopavari kuda kuti vaende. Haisi nyore pano padiaries guys, munozviziva. It's not easy kuti munhu wemurume auye padiaries asitaura kuti varume vane ego yavo ndogara ndichikudza. Vanawo maproblems akavaremera hopo, but havabudi vanofa nazvo, havabudi. Handiti mazviona vanofa nazvo. Saka izvozvi soka ndo session iri paground. Saka ndiri kukumbirawo kwakaenda kunorapwa hama dzenyu dzakanga dzichifa manyiwa nechinhu ichi. Hanzvadzi mudzimai wenyu wamunaendeyo kutanga here? Okay, I'm just asking though. Hakuna chite matimi chite zvimwe maybe zvinenge zviri deeper zvazvizokunotibvunza. Ameno andimaona. Pamwe hazvinawo here chekuita neikoko kwamakabva kwacho? Zvinhu zvachona zvinotidetsera hanzvadzi, nokuti unenge uchingonzwa madifferent stories semunhu afamba kwakawanda. Unonzwa zvimwe zvokwamai vako, wonzwa zvekwababa vako, wonzwa zvekumudzimai, wonzwa zvefamily yose. Hauzonyatsobata kuti zvinoda kubatsirika nepapi chaizvo. Right. Hanzi naStein Chiangwa ngatiitei mudemo kuti abhadhare rent. Yes, if you feel like you want to help kuti wabhadhare rent iyi panoti vataurirwe phone, please do so. Anofeel like ane 200 rand ane 50 rand yake, please. Chaanacho hanzvadzi ava mumwe wedu. We cannot see imo vachinzi vakandirwa hembe panze vari mudiaries. Come on guys, tinobatsira mwana siri madiaries pano nokuti munhu anenge dambudziko rake vanhu voita totadza kubatsirana vedu here pachedu. Pane mumwe futi mudiaries andatonzwa angatonzwa ranzi ndafonegwa nemushamwari wachinzi mumwe mudiaries wenyu Simeli akabatwa cancer asogona kana kudii ari muno muSouth Africa. Iyo ndatongoti iyo kai diaspora yese ngaimire kure. SA ndo patoda kuonawo kubatsira kwenyu vanhu vemuSA. Pane mukadzi yeye ndichaitaura zvangu, asi kumuka nemwana wana akachigara mwana wanchira kubasa achainda akabatwa cervical cancer. Handimaona, saka angokurumidza kupera like ndofunga yave pastage handisi kuziva. Handimaona, so iyo ndangoti diaspora vamire uko SA timboonawo 50 rand chai pamunhu. 50 rand haishaikwe, just 50 pamunhu. Tibatsire madiaries edu. Vamwe vedu havasi vanhu vekumastreet uku, tinombotora nyaya dzekumasitreet tichibatsira pano. Mumwe wedu. Handimaona, mumwe wedu. Hanzi kana vachida zvechivanhu, I know someone in Durban. Yes, right now Nisha havasi kusharudza, havasi kusarudza, havasi kutombosharudza kana vari kungoda rubatsiro. Saka please ndisirewo manhamba mucomment section imomo, ndisirewo manhamba mucomment section vanoda rubatsiro. Right, apa ndakupinda nhamba yavo guys, kune vanoda kuvabatsirawo nekuvapawo ingave e-wallet or whatever. Vabhadhare rent guys, vabhadharewo rent. Anditika tinokumbirawo kuti chi ndipine nhamba dzavo vaise. Ndokumbirawo nhamba dzenyu hanzvadzi dzinoti kudi 084 685 9932. Apa ndonyora kuti ani zita. Hello? Ndonyora zita kuti ani? Glai inonyogwa sei? GLY. Yatopera? Okay. Right. Guys, ndapina number yavo up. Yes, Gwen. Ndapina number Yvonne number ndapina Yvonne Mark number ndapina right. Pane mubvunzo rikungobvunzwawo just kusema diaries vane pfungwa dzavo dzinenge dzakapombonokawo dzanenge vachinzwisisa. Kune vari kubvunzwawo kuti kusiyana kwamakaita namai vekutanga makasiyana mune zvakanaka here. Handisi kuziva nemakaiva vabvunza. Hanzi renti mari, renti 1.8 munin'ina wangu Anje. Ndaisa namba mkoma Godfrey namba ndapina pazasi apo, namba ndakapina pazasi, unogona kuita e-wallet pa namba iyoyo.
1800 hanzi makasiyana zvakanaka here naamai vekutanga? Zvazvisina kuti nakei nokuti pane zvatangobatira nawo. Okay, asi munotaudzana yenyu mune zvakanaka? Takutaudzana mune zvakanaka nokuti atori makore akareba from 2012. Yakwakure saka pakanaka. Zvino izvi vanenge vachiti hamusi kuda kuchengeta vana kana panga pane vana, izvo zvinhu zvakasungawo chinhu ichi chiri kufamba ichi chavharira kwese. Right, saka ndokumbirawo vane kwavanoziva hanzi vane mamanzi mangani. I think last month chete vasina kubhadhara rent nemwedzi unoyu, ndizvo? Last month nemwedzi unoyu ndopavasina kubhadhara rent. Last month nemwedzi unoyu chete I think ndopavasina kubhadhara rent. Andi saka guys, ndokumbirawo manhamba kuWhatsApp kwangu ekuti ndikwanise kuzovapa vaende kunobatsirwa. Andika ndinokumbirawo manhamba echivanhu emapostori. Anditika please echivanhu emapostori ndokumbirawo mundipowo nhamba tiwane kuvapa kuti vaende kunobatsirwa. Hanzi zvamauya pazhinji mararama. We are actually praying for you. Thank you, my sister Cheninyasha. Thank you very much, my sister. Thank you. Right guys, saka namba ndapina kana mine namba kwamunoziva kwavanogona kubatsirwa. Antika kana kuti varimo vari kubatsira vanogona kubatsira mucomment section. Antika musavachajawo please, havana mari yacho yekubhadhara. Mukutona zvinhu zvakaoma hanomaona kungovabatsirawo free of charge. Vabatsireiwo please. Mume wedu uyu asi munhu uti anonga mustreet mume wedu vanotoziva nyaya dzepano because angachitotsaurangura nyaya dzepano ndafollowa vhodhara hangu mukaita nyaya dzakati tinotofolowai kumba kwedu. Madiaries aya guys, kachiti madiaries ndio vanatenge tichireva ivava antimaona nemi muri panapa antimazvona. Saka the same thing happens to you again. Handitika kuti maitafadzwa zvina kubatamira musha zvina kudi totongodzoka pano kuti guys maitafadzwa vanga varipo pano. Antika mumwe wedu haisi nyaya yatorwa kumastreet kana tukupi. Let's help where we can. Antika hanzi vataura hanzi we in Durban pataurwa kuDurban mati kunonzi kui Signum kusignum mune asthma here hanzvadzi mune asthma just after it's just touching me, so I'm feeling like I'm just touching me as we are talking. It's just after overboard. Okay, no, it's gonna be well. Anjadzi kune vachanamba ndapina pa kune vachakubatai vachakubata iwo. Andika kana kune vacha anything zvese vanenge vachida information and what not. Hanza vana account here tivaisira account zve account handizivi modi maseconds atungaita sei. Tora phone number yavo wotaura navo ku WhatsApp kana vana account number vanobva kupa ku WhatsApp ikoko. Andimaona vanobva kupa ku WhatsApp ikoko kana uine unogona kutora ningirikiri unogona kutora phone number yavo. Actually guys, I can feel the pain in his voice. Munogona kutora number idzo antimaona then motaura navo kupi ku WhatsApp anditi machara navo ku WhatsApp vokupa account number yacho kana mchida kuti kuvaisira ma account vedu upenyu wakaoma upenyu wakare ndopa unoona chitukana ndopa unoona chisekana ndopa unoona chivhairirana upenyu wakaoma zvinhu zvakaoma vasikana zvikuru kuno ku Africa zvada chichaura zviya zvapakutanga zvinhu zvakaoma kungoti you don't understand anditi zvinhu zvakaoma antimaona upenyu antimazvona but anyway all is well. Saka guy anzanzi ndozokubata kuseri ndapiwa ningirikiri manumbers ndichikuseni forward drive manumbers acho. Ndinotenda chose ndinotenda smeli ndinotenda vanhu vese shuwa nazvandibatsirawo. Zvakanaka yanzvazi ndokubatai kuseri. Zvorema guys, munhu wechirume kuya kuzochema pamberi pevanhu zvinorema. Munhu wechirume kuya kuzobudisa. Remember kuti vana vanenge vakatarisa mudzimai anenge akati tarisira kuna hapana unoziva kuti unenge wakutoona sekuti uri failure in life kana uri baba vemba zvinhu zvakadai zvichiitika. Unotoona sekuti you are a failure in life. Unenge usingazivi pekutangira because pamwe zvinenge zvakuitika vakadzi ndio patinenge takutaura mashoko anorwadza. Antimaona kuti augona hauna chinhu you are a failure ndiri kutambura ndiri kudii antimazviona forgetting kuti no pane zvinenge zvichiitika ma spiritual attacks ariko. Ma spiritual moyo wangu unobva waenda mudenga ma spiritual attacks ariko mufunge andimona. Yes, he was crying. Zvinorwadza kuti munhu wechirume akwanisa kubudisa vanhu vechirume havachemi guys. Chero kutoya pa live kudai so vazhinji vachiva ne pride anofanira nhamo yake auye pa live. Bless him. Dei Mwari vangu vaitirawo nyasha. Dei Mwari vangu vagonerawo chinhu chacho chinofamba icho kana chiri chinhu chemunhu ka chingo neutralize chingo paralyzwa nezita raJesu vangoitawo fiti vangodzokera kuve zvavaive vakwanisa kushandira mhuri yavo. Zvinorwadza guys.
but anyway it's life, it's part of life. Ndozvazvinoita kunoku ndozvazvinoita kuno kuafrica. Chinozoita kuti dzimwe nguva muone nchita kunge ndiri kudefenda vanhu vari kuafrica nakudii. Ndinoziva mararamiro ari kuno veduwe. Ndinotaura nevanhu everyday vasikana daily. I wish mumboitawo ininika mumbouyawo one day ndishare nemi zvinenge zviri kuinbox kwangu, ndipo pamuchaona kuti vakomanaka vanhu vakaomerwa, vanhu vakaremerwa, mufunge vanhu vakaomerwa. But sometimes unongonzwa nyechonaka unofila helpless. Ndogara nchitoti Mwari, but why kundipa nyaya dzakadai? Ndobva ndafila helpless because sometimes andigone kuti ndirambe nchingokumbira, sometimes andigone kuti ndirambe nchingodzoka pana chingoti guys andigone, then I will be having nothing to offer. Anmona kungonzwa nyaya yemunhu ndompa masho wekucomfort kana kutsvaga makansela. Andika iwo makansela veduwe muri kundiletawo down please. Makansela epaDiaries, you are letting me down. Vanhu vakawanda vandakakupai vazhinji nanhasi vangofona kuti takangomirira hakuna chiriko. Munhu anofa nedepression veduwe. Kana tawirirana kuti tora munhu ukati ndotora uyu ndokansela, please itai maschedule muite saizvozvo, because inde chingozoti muri kukansela nakuseri. Handimona munozodzoka kuti handina ndakangomirira ko zvino ndandichagoni ndatotambura musi unoyi ndakatopiwa mapirisi, unotodza mapirisi, ndakatopiwa mapirisi eBP handisiziva kuti ndoita sei. Achimbonidawo counseling. Saka kana muripo mamwe macounselors ari mucomment section vanogona avo kushanda nevanhu, please come and rescue me. Uyai mundirescue please. Kana muripo macounselors handika aripo paDiaries anogona kudi kukansela, uyaiwo mundirescue vasikana. Iko zvino ndikungorelaya naAndiselina ndofunga vane vanhu 5 chaivo kuti vanoti masikati vakadhilana uyu, mangwana vodhilana uyu, ukati manheru vodhilana uyu. Ndikurilaya ne1 counselor mufunge. Vamwe ndikuona soti vakamanikidzana vari kumabasa. Handimazvoona umwe Ela anotibatsira mamoyo uyu, Ela wangu moyo ndizvo mamoyo uyu anotibatsira. Munhu anoitawo zvaanoita, anotibatsirawo kana achikwanisa ari free. Like iko zvine zvane mhuri yanga achifambawo naye achibatsira. Handimaona ndangomuapproacha munyaya dzinouya kuseridzi, ndobva ndangomuapproacha kuti Ela ndinoziva kuti unoita uri kansela iwo, ndibatsirirewo mhuri. Handimaona kana pari aripo psychologist kana aripo. Tine imwe kesi yatinetsa kuseruku, kesi iyoyo ndapa macounselors ese ari kuramba kesi iyoyo. Kana pane Laina Chibi ndibatei yenyu, ndibatei please, munenge mandirescue ndibatei. Handimaona kune imwe kesi yatinetsa yanisa macounselors kuseruku iri kuda psychologist. Mwana akaona baba vake vachiurayiwa guys. Mwana witnessed the killing of the father kuno South Africa kuno kumwana ne16 years. Baba vakarohwa 5 bullets akafira passport achiona. Saka mwana ari kuita manightmares. Macounselors atoti vatadza, vatozvitadza mufunge. Saka kana uri zvinotoda mapsychologist. Saka kuno iwo macounselors edu atinawo pana akambenge apinda painternet vakatsvaga psychologist anokwanisa kubatsira vanhu for free. Handimaona kunoku takamuwana, handitika takamufonera. Psychologist yakati necovid hasi kuda vanhu ende kesi yemwana haisitomboda pafoni, iri kuda paground. Handimaona zvikanzi handisi kunenyaya yecovid handisi kutora vanhu kuoffice, ndinotaura naye pafoni only for 30 minutes. Guys tifungoti pa 30 minutes nezviri kuitwa nemwana uyu akutoita kunge hamene zvinhu zvaakutoitawo. Handimaona saka anobatsirwa pa 30 minutes papakati zviri right, makanzela zvaasvikonewa. Handimaona saka please ndo chimwe chikumbiro changu chandani chingovena chokungoti tinotaure damuzive zvinenge zvichiitika kuseruku. Inini muchona ndakadai sendakura munoziva kuti ndinzi kuchembera, ndachembera zvokuti right now dei kuchinzi musoro wangu kanga nenda kuma105 nenyaya dzandinonzwa kuseruku. Ndachembera nyaya dzinouya nevanhu kuseruku, kuchembera chako chaiko nenyaya idzi. But anyway all is well. Regai tipinde munyaya chitu guys. Ini nyaya dzandingadzibatanidzi ndokata handika tochidzoka. Please don't go anywhere, stay tuned. Ndakuita zvokutonyora mudiary kuti ndisakangamwe kuti ningi handitika right. Tine murume nemukadzi anditi apa vari kuuya right now. We have a wife and a husband vari kuuya. Saka guys musaenda kure, muramba muri